ndadzoka baba kani ndadzoka takaenda kunyika yedu yechizvarwa kuZimbabwe. I think muona mamwe mapicture ndinjisa zvanga picture taitora kuti tiri kuseri dambozotaridza vanhu kuti kwakamira sei kumusha, kuti tinenge tiri kumusha, kuti tinoendawo kumusha. Chinhu chakakosha kuenda kumusha unoregister kuvhota. Ndakafamba mumatauni anoti Gwanda, from Betty Bridge ndikati Gwanda, ndikazoti Shabani, ndikanogumira muGweru, ndikazodzoka futi muShabani, ndikazodzokera kumusha. Ndopandakazobva futi ndoti Mataga, Ngundu, ndakadai ndouya kuBetty Bridge ndidzoka kuno. So nzvimbo dzandakafamba. But nzvimbo dzedzi ndakafamba pane chinhu chandakaona chinonzi corruption yakazara muZimbabwe. Pose corruption, asi corruption handipi mhosva. Ndinopa mhosva utungamiriri ndo huri kuvaka corruption munyika, because ivo havagoni kusunga kana kuparadza corruption nekuda kuti ivo ndo vanodova necorruption yekutanga, nekuti zvinhu zvose zviri munyika vari kuzviita zvavo. Zvinhu zvese zviri kuda kungoitwa kamutemo kepati, ndikanditi kamutemo keZANU-PF. Saka izvo zvinhu zvandiri kuti inini kuti zvinhu izvozvo zvirege kuitika, zvoda iwe mwana wemuZimbabwe wofamba netsoka dzako uenda kuZimbabwe unoregister kuvhota, because kana ukarega kuregister kuvhota uri kuramba uchitendera hunhu huri muZimbabwe kuti urambe uchingovapo. Saka kuti husarambe huripo, enda unoregister kuvhota ubvise hunhu huriko. Kana mai vako vachitambura nhasi muZimbabwe, zvaunoona iwe nekuda kwokuvharika kwavakaita, iwe ndiwe unofanira kutonosunungura izvozvo, because kuZimbabwe kunotonyoreswa kuvhota vana vane 10 years, 11 years, 12 years, 9 years, 2 years kana kucrash. Munhu iye anogona kunonyoreswa kuvhota. Anonyoreswa kuvhota mwana iye haagoni kunovhota, asi pachavhotwa pazita rake, kureva kuti pane zvichaitwa kuti zita iroro rinzi ravhota, kuitira nhamba iwanikwe iri pamusoro peCCC kana kuti MDC kana kuti imwe pati inogona kuva nesimba. Gadziriro iripo ndeyekuti vaone nhamba hombe yevanhu vavhota, zvokuti ukapinda muvhoters roll unongoziva kuti vanhu vavhota million, asi pavanhu million pazovhota 900 vavhotera pati iyi, vamwe 100 vadi vaendawo. So ndoda kuti ndikudze munhu ngaende kunovhota. Nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti munhu anofanira kuenda kunovhota, nekuti nyika yedu yakanyangara yakaora. Why? Uchikwira mutaxi haufaniri kubvunzwa kana kuti haufaniri kubvunza kuti kumabhondi imari kana kuti kumarands imari kana kuma-US dollar imari. Unongofanira kupinza mari chetodi woisa mari yenyika wotobhadhara woenda. Kuva nehuori huri mumashopu akaita vana OK, vana TM, vana Spar. Izvo ndinozviziva nekuti ndakapinda mumashopu iwayo. Ndakatenga ma-cold drink 2 liters, 2 liters, 3 maloaf echingwa akanzi Lobels. Ndikatenga mushonga wechibage, ndikatenga I think ndakatenga zvinhu 5 kana kuti 6 zvandakatenga. Zvinhu izvozvo zvikadzi 700 rand. But the previous day ndakandatenga zvinhu zvemwana zvebirthday zvaisvika 900 rand. Zvakawandisa madringi machichi ndatenga kuchishopu chimwe chakata chipasa. Asi ndakazotenga ma-OK ndikaudzwa mari yekuti 700 rand. Ndikazoti minus zai zvinhu zvishoma chiminus pakupedzisira pakazosara kuti ma 2 liters 2 ema-cold drink anga achita 145 rand. 145 rand. But muzvimashopu muzvipasa cold drink 1 rikoko ichita 30 rand. Asi momo ari 2 akazoita 145 rand, which means rimwe chete rinowa kuma 60-70 rand. So ndo zvndakaranda ndakaona kuti corruption iri mumashopu akadaro anenge achinzi mashopu ari pamutemo munyika anenge ane corruption. Saka kuti corruption yakazara kuvanhu vese vanoda kukurudzira kuti kamari kavo kamapepa emabhondi ashandi. Saka chandiri kukurudzira vanhu chekuti endai munovhota. Kana usina kuregister kuvhota then haugoni kuti zvakadaro zvibve, nekuti iwe uri kutendera power riripo kuti rambe riripo, nekuti vacharamba vachingovhota ivo vachingovhota vanhu vagara vachivhota. Saka kuvhota kwavanoita vari kuramba vachizvidzosera papawa, nekuti iwe hausi kuenda kunobvisa hunhu hwakadaro hunenge huripo. Ukapinda mushopu nemari inoita kana 100 rand kana 50 rand, uchida chinhu che25 rand kana kuti chinhu che60 rand kana 70 rand, change yako hauiwani. Hapana shopu ine change nyika yese. Ndakafamba mashopu ese, handina shopu yandakaona ine change. Handina kuona shopu ine change. Chinongonzi tora maswiti kana tora mabhiskiti kana kuti tora izvo zviri apo kana drink kana chikuitira kuti mari yako iperere imomo. Saka inyika here iyoyo kana makatarira. Kana ukangobuda na 100 rand uchienda kumashopu haudzoki nayo.
utora icho chiri kuti mari yako ikwande chisanganisa neicho mugosanganisa nekuti hakuna change. Ndozvo zvandakaona zvakandirwadza. Vana mai vanototi mari yangu ndakaisiya kwaningi ndichanotora chinhu chandinenge ndakuda musi wandinoenda. Nekuda kwei? Nekuti hakuna change. Hapana munhu anokupa change. Saka zvinhu izvo zvangozara kumunhu wese ari muZimbabwe hatombokupi change nyange ukatenga hakupi. Nekuti futi hasiri anototanga kutori kumwe kwazvinoitwa. Imomo mushupu okay mandakapinda. Ndichida kuchinjirwa mari yacho iyoyo 7 vakuti 700 rand vakunditi hechi chitipa mari yakati tikupe mari yakati tinotsvaga kuofisi nekuti atinga kuchinjira mabhondi matipa maranda atinga kuchinjira ndikatopenga ndikati handitidzosera izvinhu zvangu ndikadzosera zvinhu. Saka nyaya ndikutaura inini nhasi handisi kublema party, handisi kublema utungamiri, handisi kublema munhu. Ndinoda kuti ndiri kublema iwe unofanira kuenda kunoregister uzovhota. Kuregister unoita sei? Unoenda papolling station iri kunzvimbo kwenyu wotora chitupa chako uenda kunoregister wovhota. Kuvhota uchiitire iko kuti kodzero yako kana kuti vhoti yako ive nechikuita pane ramangwana. Uchitsvaga zvaunodawo kuti zvikufadze. Ndoda kuti ndikuudze 1000 rand mwana school fees yemwana from form 1 to form 4 is 1000 rand. 6 or 700 rand inobhadharwa nemwana ari kuprimary, even ari kucreche kana kuti ari kuchi 6 or 700 rand per month per term. Mari iyoyo even ukaibhadhara iri kumaranzi inozouya yakanyorwa ma1000 mamiliyoni ekumabhondi haichaiswi kumaranzi. Even kuchikoro kwacho maticha anototsvaga mari yekuti anototsvaga mabhondi unochinja mari iya yamaranzi voisa zvavo muhomwe votora mabhondi voisa muchikwama chechikoro. Kushanda ari mabhondi pachikoro kunzi vana vechikoro vakabhadhara mabhondi izvo maranzi angaripo ma-US angaripo kushandisa mabhondi. Vanozviitirei? Haisi mhosva yavo nekuda kuti utungamiri hwenyika hwakatokonzera dambudziko kumunhu wese ari munyika. Hapana munhu asina dambudziko. Hapana munhu asina dambudziko. Kuchikoro maticha akanodzidziswa corruption, kumashopu pane varidzi veshopu vanodzidziswa corruption, murodhi mapurisa, masoja, chii zvese zvangosangana sangana. Hapana munhu anoda kuti iye asare achinzwa kuti zvandaita zviri right. Anoda kungosara kubirira kana uchiita nemari kuti unotenga anoda kungokutorera. Even chinyi hapana chinhu chinonzi. Saka ndati munhu ngaende kunovhota. Ndanga ndiri kumusha ndine zvandakaona zvinotoda kuti munhu avhote kuti azvibvise. Even marodhi amunotaura kuti kwagadzirwa rodhi kwaitwa sei guys. Even wakataura unongoona kuti izvi zviri kungondeya padhuze dhuze. Vari kungokanya kungodidi kungopusha kuitira kuti mavhoti apinde. Because kana anga ari macontraction ari serious dai pakagadzirwa rodhi pese panana bed beach pasingakandiwi from when vachingokanya mataka vachidira mavhu. So munhu ngaende kunovhota kuti abvise usvina huri munyika. Ndatenda hangu ndonyanda baba kale baba njori munhu wana kangwara kumberi kwa ndatenda hangu.